munotenderana neni kuti madhonza anga akajokwa pano anga asiri kuita zvemajokisi. Haleluya. Saka pane pamwe pacho paunoti ukanga wawaniswa mukana unodzoka wakuzvibvunza kuti am I a good competitor? Baba Mataswa admire uyai muimbe. Chiri kundiitira zvakanaka wabvu inoda kutendai. Ndofunga kana mukanditarisa Sadunu ndaimbotarisa taenda ku meeting yechibvuyi. Vandaona kuti mu conference muno I am the youngest mvu pane one west. Muombe kwandiri. So ndingotenda Mwari zviro zviri kufamba. Makomba wanga ndicherera asi andiwi rimoba. Makomba wanga ndicherera asi andiwi rimoba. Misungo wakanditea andibatwi nayo. Ndiriwashe, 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 habu ndiririmba. Tsoka wakanogora ndicharamba ndiri mupenyu. Chibereko chako wakabata asi mwana uchamubata. Uriwashe, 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 hawabu birimba. Uroya wanga
kushora Sadunu wanga kuwenga Mcharamba muri mupe Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Awabu Nikiriba Pamasingo Wanga kuenda Pamasingo papa Warohi Wanga kuroya Musaramba Mutori mute Musishubira shokorasi Wafundisi wese munga wewa Mtasanyanga munga wewa Asi muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Hawabu Niririmba Kuroya wanga kuroya shina Hawabu Niririmba Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Muri wase Hawabu Panganga wakaenda Mama Sibaba wakaenda Kufambira sitarako Basida kuti utsingwe basa Asi uri wase Uri wase Uri wase Uri wase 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 Hawabu Niririmba Hallelujah. Thank you so much. Uriwashe. John chapter 16 verse 13. John chapter 16 verse 13. Asikana aswika iye mweya wa zokwadi uchakutungamirira muzokwadi yose nokuti hangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura uye achakuparidzirai zvinouya. Mazwi aMwari, kuwana waMwari church tichiti amen. Regai ndikumbire Reverend Chikove banamate. Tinamate. Mwari mupi wemasoko musumudzi wavanhu iyemi makanga muripo kare muchitaura kare muriko nhasi muri kutaura kunesu mucharamba muchitaura nekuti munoramba muriko. Tinokutendai matipa mwana wenyu kuuya nesoko kunesu. Mirai naye, taurai kuburikidza naiye, isu vana venyu tigorangarirwa nekuporeswa nekusimbiswa neirori shoko. Ngariwane pekugara matiri tigorishandisa zvigotibatsira. Mbiri igodzoswa kwamuri muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Mazvita nemunamato. Hallelujah. Ndanga ndiri kuitirwa zvakanaka nemavhangeri ese anga achipiwa pano kubva musi wechina. Mwari vachingotiitirawo zvakanaka. Reverend Kabungaidze vafamba munyaya yandapuwa naMwari
Varume vaviri ava vakadzokera zvakare vari munyaya yandapuwa naMwari. Haleluya. Asi ndoda kuti uteerere chimwe chinhu mangwanani ano. Tichatamba chikweshe tiri kukura tiri zvifana. Pane nguva taitamba chikweshe chenjuga chiya ichi chekubheja mari. Saka bhora pamwe pacho raizonetsa kugohwesa nekuti paine kamari. Pane zvinhu zvaizoitika maminutes nekuti tainga tina time keeper akudaidzira 3 minutes left. Pane zvaizotaurwa nekuti inini ndaitambira kumberi. Haleluya. Waizonzwa wakomana wakudaidzira zvingochirowa dhonyo zviperi. Haleluya. Vamwe vanoti chirowa nyugu yekurova nepamberi pezvigunwe. Iyoyoyo inokwanisa kusimudza nemunhu wacho ari kukumaka. Chiri kuidiwa ndechekuti bhora ripinde mugedhi. Haleluya, haleluya. So ndo nyaya yandangosimukira pano yekurova nyugu nekuenda kumusha. Haleluya, haleluya. Nyaya yataerengesa hama dzangu, Jesu ane nyaya yakusimudza parwendo rwaafamba nevadzidzi. Yakuda kuwataurira kuti hama dzangu tafamba basa tabata. Kana kuine chinhu chinonyanya kukosha muculture kana kuti muupenyu hunorarama vanhu, mazwi anotaurwa nemunhu apa deathbed. Haleluya. Amen. Munhu kana akutaura mazwi ekuoneka zvinodraw attention yevanhu. Kana deno waizombozi hautauri zvine musoro, kana wakutaura dzekuenda vanhu wakuona kuti munhu aserious, vanhu vanotanga kuteerera. Amen. Chiri kutaurwa ndechei? Kazhinji zhinji panenge pakutaurwa mazwi ekupedzisira ndo panobuda chokwadi chese. Haleluya. Jesu akambotaura nezvekufa kwake nezvekuenda, but nyaya yatazosimudza pano yada kuti siyanei. Yakutora kuti vadzidzi vanyanye kuconcentrata ndava akusimudza instruction. Haleluya. Jesu akuvataura kuti vakomana ndakuenda. Paya makambonzwa ndichitaura zvekuti ndinoda kuenda kuna baba vangu, ndichada kuzobaiwa ndichizodi zvese ndakakuudzai, but at this moment pane instruction. Murapi ripano chembawe kude wau pasipa gora bao zita yozi tarakana ongatimu hibi odri yozi ope enyu aje sute Murapia ripano shire bawe kude wauya
okura abawo zitairozi takana nadimu imbi yoze upe yeru haje suti. Pane zvinhu zviri kuonekwa naJesu zvaari kuona kuti ndikasasiyana vakomana upenyu hwavachasara vachirarama ndisisipo hunogona kuzovaremera. Pane zvavachasangana nazvo zvasina mbobvira takasangana nazvo tichifamba tese vanogona kuzodududza. Haleluya, haleluya. Jesu akutaura nevakomana kuti ndakuenda, ndakuenda. Pataverengesa akutaura nezvamweya mutsvene, akutaura nezvamweya mutsvene. Musabve pano kusvika magashina mweya mutsvene. Haleluya. Ndandiri kusimudza nyaya yangu wadikani. Ndiri kuti mumasoko mashoma shoma nditenderei ndiri kuti I want this power. I want this power. Ndinoidawo simba hii. Ndinoida simba hii. Ndinoida simba hii. Jesu aikuzviona kuti vakomana vanogona kuzokundwa nerwendo vasvika pavachashorwa, vasvika pavachamurwa nenyaya yekuti vanenge vasina simba. Ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wemina, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wemina, ndinoda Mwari. Kumba kwako unoda Mwari wezvishamiso, unoda Mwari wezvishamiso, unoda Mwari wemina, unoda Mwari. Ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wemina, ndinoda Mwari wezvishamiso. Simba riri kutaurwa naJesu isimba rekukonga mafisi. Persecution ichinzi ichauya vachakutambudzai pamusoro pevhangeri yangu, but kana simba rakara pamusoro penyu you will never fear. Ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wemina, ndinoda Mwari. Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari wezvishamiso, ndinoda Mwari weminana, ndinoda Mwari. Pane zvawakabva kumusha kwako uchiziva kuti zviri kundishaisa hope. Vhangeri rikaparidzwa kubva China, pati pavakuenda kumba pamwe unogona kuzobatwa nefiye yekuti vanogona kuzondigara pamba zvakare. Jesu ari kuti vakomana, kune simba, kune simba. Mukaona ndakuenda, pane simba riri kuzoya pamuri. Haleluya, haleluya. Ndandiri kuti iri kwesimba, ma characteristics ya simba riri kutorwa naJesu
Haleluya. Ndandiri kutaridza kuti iwe pari kutaurwa nenyaya yerejuvenation yemadreams, pari kutaurwa nenyaya yeproducing beneficial changes. Haleluya. Pane zvimwe zviroto zvatakarota tikada kuzvishingirira kuti zvisvike paaccomplishment, but takadiscouraged nevakaipa. Tati pataakuda kuenda kumba, Jesu ari kutaura kuti pane simba riri kuuya kwamuri. Tinoda Mwari wezvishamiso, tinoda Mwari wezvishamiso, tinoda Mwari wemina, tinoda Mwari, unoda Mwari wezvishamiso, unoda Mwari wezvishamiso, unoda Mwari wemina, unoda Mwari. I want this power. I want this power. Ndandiri kuti wadikani patiri kuzokera kumba, neniwo ndinoridawo simba, ndinoridawo simba. Patiri kuzokera kumushama kwangu, ndinoridawo simba, rinoita realign my focus, rinoita realign my vision. Unashi vision ya winayo, but yakadisturba nekuda situation yanga usangana nayo. Tinoridawo simba. I want this power. Rinoita realign my vision, rinoita realign my focus. Pasi ipechi karo che wano oko mugao koe nyone simba ano tenze tauya chimene wakudzoka wane rimwe simba rekuti zvawaikuziya uri handizvo zvavari. Unoziya panewo nevanhu vanotozikana nemazita avanopiwa nekuda kwesituation dzavari. Haleluya. Vati kana simba iri rakumhara, this power kana rapa newe rinochinja nematitles. Wasvika unenge wane chiremera chakasiyana nechavanga uinacho. Kana waida kukushora, it will be difficult for them. Chikonzero ndechei? Pane simba. Pasi pechi garo chenyu wano kotsa simba ano pawakuenda simba riri kutaurwa naJesu. Isimba rinokonzeresa progress mulife. Haleluya, haleluya. Isimba rekuti kana waimbobata zvisingabatike, waimboita zviro zvinoramba zvisingafambe, isimba rakuenda kunoproducer progress. Jesu ari kudza wakomana, mukaona ndaenda, mukaona ndaenda. Kuna simba riri kuuya, kuna simba riri kuuya.
nekuti pamwe pacho pamaisa gashirika wachaerekana wakukugashirayi ndava pane chiremera chesimba. I want this power. I want this power. Ndinoridawo simba iri. Pandava kudzokera kumusoro kwangu. Ndinoridawo simba iri. Ndinoridawo simba iri. Ndinoridawo simba iri. Ndinoridawo simba iri. Pauri kunyasa kuziya kuti vanga vakandivenga, vanga vachindiitira zvakaipa. Ndinoridawo simba iri rekusvika pakuregerera wakuti let bygones be bygones. Ndinoridawo simba iri. Ndinoridawo simba iri. Zvakuregerera zvatinoimba kuti regerera vanokutadzira zvinotoda provision yesimba. Ndinoridawo simba iri. Pasi ipechigaro chenyu vanokozwa mumaoko enyu ane simba zvinonga zviri kunesa mumhuri yako wabva pano wakuenda nesimba. Pana zvaimbojairira kuti zvinobata vana pauri kundosvika mumba mako kuti pasi pechigaro chenyu vanoko zviri kutama chikonzero pane simba. I want this power. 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 Pane zvinhu zvauchatosvika zvakakumirira zviri kuda kuti usvike uchitaura. Zvinotoda anozvizora. Unozvizora sei kana paita simba rinodzora munhu. Taura kuenda kumba. Takutokumbira Mwari. Panotanga tiri kunamata. Umwe ndosakara zoti daita hedu matende renyu mambo nera Moses nera Elia. But kune kunoda kuendwa ndo kune nyaya. Haleluya, haleluya. Kune maenemies akatomirira kuti wakaenda kusangano wachati wadzoka wakatogara misangano yako. But pari kudiwa simba rinokonzeresa confusion mukembe wakaipa. I want this power. I want this power. Taura kuna matama zangu wari kudawo simba iri. Wari kuti Mwari ndega ndinozvikwanise. I want this power. I want this power. I want this power. I want this power. Ndinolida simba iri Mwari. Ndinolida simba iri. Kune mikwizwa yandichanogwira. Kune mikata yandichanogwira. Life might not be easy as I'm expecting, but I need this power. I need this power. Wasaka umwe akazoimba ndorikwira zeigomo riremi minzwa inobaya pfugama unahama. Ndorikwira zeigomo rineminzwa inobaya pfugama unahama. Ndorikwira zeigomo rinemi inobaya pfugama unahama. Ndorikwira zeigomo rineminzwa inobaya pfugama unahama. Jesu wari kuzviziva, wana understanding yekuti vana vakasaita simba vanonokundwa, vakasanoita simba vachanodududza. Mwari vakatitira zvakanaka. I want this power. I want this power. Ndinoridawo simba rekunomirira mhuri yangu, rekunomirira musha wangu, rekunomirira project yangu, rekunomirira basa rangu, rekunomirira whatever belongs to me. Vakuklema kuti kana chiri changu ndechangu.
I want this power. I want this power. Musara baba, Mulungwana, Neremwe. Amen. Mangwana ni ano, baba wedu wali kudenga tinokuna matai. Tinokutendai, nekuti muri mutsvene, hakuna umwe mutsvene wakafanana nemi. Ndimi Mwari wataona muri pachigaro. Ndimi Mwari manga muri kutungamirira urongwa hwese. Ndimi Mwari manga muri kutaura kunesu mukati memangwanani ano. Ndimi Mwari muri simba redu, muri utiziro hwedu. Ndimi Mwari munotisimudza pese patinenge tiri. Tiri kunamata mangwanani ano baba wakudari kudenga. Tichikutendai nekuda kwesimba ramataura nezvaro panzvimbo ino. Tinokunamata imwe yamutsvene, tichikumbira kusimbiswa ndimi, tichikumbira kuti tizadzei baba wedu vari kudenga. Takubva panzvimbo ino tikabva tiri tega, hatikwanisi kuzomira. Tinokumbira simba renyu ramwe yamutsvene rigare pakati peupenyu hwedu. Mazviita nekuda kwevhangeri rauya kunesu mangwanani ano. Mazviita nekuda kwemwana wenyu wamatuma nemanzwi anokosha kuupenyu hwedu. Tinonamata nekutenda kuti hamurambi makanyarara, ndosaka matitaurira nenyaya yesimba. Mazviona zvakakodzera kuti patakuenda, toda kuenda tiri musimba remweya mutsvene. Tibatsirei nekuti tungamirira ndi Jesu Kristu tenzi wedu. Amen.